Kurara nenyoka yaMemory Sugar Mama avo vandakasangana navo paFacebook. Ane dzimba dzake mbiri kuShawasha Hills uko. Mukadzi ane mari dzake, anonzi Memo uye zvekare anogara kuUK. Haana kumbogara akaita vana muupenyu hwake hwose nekuda kwekuti akaromba. Vakomana inonzi Pisanana. Unoti kana wakamutarisa unyatsokuona kuti apa paita zvemukadzi mbinga. Kutsvuka kwake kuita sekunge mukati mebhuru mango, kuita mukaradi chaiye. Vakomana vari kuUK musada kukambira chembere dzakaita sana Memo dzinokuendesa kumavhakation, nekuti inogona kunge ichitokushandisa pamhiko dzehurombwa sezvayainge ichindiita inini. Ndakange ndichishandisiwa mukoma. Ndainge ndichitopota ndichitoimba kuti takainamatira nyaya yacho, but ndisingazivi kuti munhu wandiri kufambidzana naye akabata hurombwa hwakaipa kwazvo, ende iye anotongodanana nevakomana vechidiki. Ndini uyo nerimwe zuva ndakati ndiri paFacebook ndapinda mune rimwe group reHarare Dating. Ndakange ndichangobva mukutorwa mapictures angu. Ndakatorwa nevakomana vaya vanoita zvekutora mapictures kana uchifamba mutown. Saka ndakabva ndatongoona kuti mapictures ndikabva ndabhadhara. Ndokubva ndakanda mapictures mugroup. Ndiri kutsvakawo any single woman angawanikwa muno muHarare. Vasikana vakatanga kuuya, but kwaingouya vasikana twenzara. Saka akazouya zvake Memo. Paakauya kwandiri ndakange ndichitofungidzira kuti ainge ari munhu mukuru, but not zvekudaro, because the profile yake yaakange akaisa yainge iri profile youmwe muzukuru wake. Saka ndakangoona kuti age difference panogona kunge paine about 6 years age difference, but inini naMemo tine age difference ye23 years. Ndakanakirwa neBaby. Ndikaona kuti Baby rinoratidza kuti rine mari dzaro. Takatanga kutaurirana. Iye akandiudza kuti she was available, but zvamanje akange asimo munyika. Akaramba kundiudza kuti ainge aripi. Akati ndinoda kutanga ndaziva kuti umbori munhu akaita sei, then after that I'm going to tell you kuti ndiripi chaizvo. Saka nekufamba kwenguva akati ainge ava kundivimba. Akandiudza kuti she was going to fly back to Zim just to see me. Ndikati iripo chamama, ndinenge ndakakumirirai. In the meantime, zvose taingoita paWhatsApp. Munhu akange ari very addicted nekuda kungogara achiona sikarudzi yangu. Chaindishamisa ndechekuti ndaiti kana ndikamutumidzira mavideos esikarudzi yangu, usiku ihwohwo ndaisarara ndichirara neumwe mukadzi anenge akanaka kwazvo. Mukadzi uyu ndaiti kana ndarara zvaya paiuya umwe mukadzi anenge ari mutsvuku akanaka zvakanyanyisa. Aibva achizotanga kurara neni usiku hwose tisingazorodzane, zvekuti makuseni pandaizomuka ndaimuka ndichinzwa kuti ndiri in terms of kuda bonde. Ndakatombomuudza kuti mai mwanaka, zvatinoita izvi usiku zvinoita kuti ndinge ndichizova very exhausted. Handina kunge ndakaziva kuti mukadzi uyo wandairota achiuya kwandiri, achiuya kuzorara neni, mukadzi iyeye chakange chitori chikwambo, iri nyoka yaizongozvipfekedza face yemunhukadzi, but ichitorara neni iri nyoka. Vanhu vakaromba vane dzimwe magic dzekuti haungambofi wakadzinzwisisa. Zvadaro akazoti auya auya kuZimbabwe, then ndokubva tachizosangana. Ndakaenda mukomanashi kubva muchitungwiza ndikaenda kuShawasha kumba kwake. It was very exciting. I was very excited kunoonana nemunhu wangu, because nguva yainge yareba ndichingomushuwira kuti dai ndakwanisa kumuona. Saka patakazosangana aiwa love yainge ichipisa. Chakandinetsa mukomanashi ndechekuti ndigerepo pamba pake akaavoida kuti tinge tichisika bonde kwemazuva akati kuti, but pamazuva iwawo ndainyatsokunzwa kuti I am being drained. Ndaiti ndakarara ndanyatsokunzwa kuti pane chinhu chiri kuita chichindidraina sikarudzi yangu zvokuti ndiri kusara ndiri empty. Zuva iro ratakazorara tose, I expected kuti she was going to complain, but haana kana kumboita basa nazvo, kuti ndakange ndisina kurasa mbeu yainge yakawanda. Akaratidza kusava nebasa nazvo, ndokubva atongorara.
achingorara chete ndopandakanzwa movement imwe yakaitika mumba matainge takarara. Ndokubva ndatarisa, ndaida kubatidza light but ndakatya kuti ndaikwanisa kuzomumutsa. Ndokubva ndangosimudza musoro zvishoma ndikabva ndabatidza screen refoni yangu. Hii Black Mamba yandakaona ndakaridza mhere mukoma. Iye akabva avhunduka akati chi. Ndikabva ndati hona nyoka iyo yakange itori muroom matainge takarara mu bedroom but yainge isiri iyo the main bedroom. Akabva ati iwe you are boring. Ndikati I am boring. Tarira Black Mamba iyo. Akati kwandiri kuno kunekuda kwekuti kune evergreen vegetation saka nyoka dzinotongowanikwa usatombotya izvi zvinhu zvagara zvinoitika saka aimbotirumi iri kutsvaka zvayo makonzo. Let us not disturb it. Pakazorarika handina kurara, ndakabva ndabatidza light. Mukomana achi ndainge ndichingotarisa usiku hwose. Iye ainge achitodzifodora ngonono achiratidza kusatya kana nyoka iyo yandainge ndaona ndikamuratidza. Mangwana acho makuseni akangomuka munhu ari mumamudzu ake. Ndikaona sekunge I was no longer welcome. Akabva achizondipa $800 akanditi chenda unotenga zvaunonzwa kuda. Musoro wangu wakatanga kutema pandakatanga kushandisa mari iyoyo. Ndichizodzokera kumba kuchitungwiza ndainge ndava kutorwara. Ndakarwara mukoma zvekuti ndaidikitira. Ndaiti kana ndakarara pandinenge ndakaradzikwa, by the time pavanozondibvisa ipapo vava kundiendesa somewhere else, paisara pakatota sekunge panenge padirwa mvura. Vamwe vanoti vaitoona steam ichipfungaira kubva pandiri. Memo hachabatiki pamafoni because ndakapa amai vangu mafoni numbers ndikati chimbotaurai nemuroora wenyu because ndakange ndichiziva kuti munhu ane mari dzake. Memo akabva audza amai vangu kuti she was outside of the country. Akange atodzokera kuUK ainge apedza basa neni. Ndakazorwara mukoma. Setup yaakanondiita ndeyekuti ndakapora after about a week mushure mekunge adzokera kuUK. Ndakatopora ndikatotanga kutodzokera kubasa. Saka ndakazotanga kutaura nefriend yamemo ndichitaura naye nemanumbers ekuUK. Akatanga kundipfimbawo mukadzi iyeye ari kuma 67 or 66 ikoko. Akatanga kundipfimba. Ndainge ndichiramba akanditi money can solve anything. Ndokubva anditumidzira. I still remember kuti yakange iri $2.5. Akati imari yako yekuti unge uchingodya zvako because ndinokuda. And memo akandiudza kuti you are so great in bed. Ndasuwa kuva nemurume anonyatsokugona zvinhu pabonde. Saka ndakabva ndabvuma. Kubvuma kwandakanoita, this friend of his akabva auya kuZimbabwe. Takati tiri munzira tichitoenda kuhotel ndo patakabva tachizosangana naMemo. It was a setup mukoma. Ndokubva atongotimisa Memo akati what the hell are you doing with my friend? Ndokubva atongondiramba on the spot. Ndakarambwa nevanhu vaviri on the same day. Ndikasara ndisina kana munhu. Girls iri rakati radzokera kuUK. Varume ndakazorwara. Ndakangotanga kungochaya. Ndaita mamwe manyoka ekuti ndaiti kana ndikanzwa sekunge ndinenge ndichida kuburitsa mhepo. Make sure kutoti kuburitsa kwandaizoita mhepo ikoko ndaitongoburitsa nemanyoka same time. Pazvakaitika mukoma ndakange nditori pamba zvangu. Nditori busy ndichitodiridza mugarden. Ndopa ndakanzwa kuti mudumbu mangu mainge muchisunga. Ndikati ndongoregedzera zvishoma nezvishoma. Kunodai ndikatonzwa kutoti zvinhu zvakange zvatodhakwa. Ndakange ndatozviitira manyoka. Kubva ipapo ndakange ndisisina kana control, ndisingachakwanisi kana kuzvidzora. Ndaingoti kana ndikangoti ndanzwa kuda kuita mweya then ndobva ndatongozviitira tsvina. Ndakagara muchipatara kwenguva yakareba. Ndirimo muchipatara kudaro ndaitonzwa voice raitotaura neni richitondiudza kutoti nhasi ndikutoda nezvako. Apa inenge iri nyoka iyoyo ichitokuudza kutoti nhasi ndikutoda nezvako. Yaitouya nyoka iyoyo yobva yatotanga kutorara neni ndiri muchipatara. Yaiti kana ikarara neni mukoma ndaishaya kana simba. Ndainzwa kuti ndiri kuita kusvetewa panapa, kushaya kana simba rekumuka, rekudya
ndaitadza dzimwe nguva kufema. Ipapo pandaitadza kufema ndaitoona nyoka ichitopinda murumu mandinenge ndiri imomo, yobva yatozvimoneredza pahuro pangu ichiita ichisunga sezvinoita shato. Ndaizomuona memory akamira nevamwe vakadzi vakapfeka madress ered, dzimwe nguva vaiuya vakapfeka magemens ewhite sekunge vanhu vekumasowe. Vose vakabata mbiya, saka vaibva vachizotanga kunditema nemapanga vachiseka vachinwa ropa rangu. Saka nerimwe zuva pakauya imwe mhuri vainge vainewo murwere wavo uyo ainge achirwara. Saka vaiti vakauya pavisitation vaitanga vanamata, uye zvekare kana visitation hour yapera vaimunamatira. Saka iniwo vabereki vangu nekuda kwekushayika kwemari vakange vasingakwanisi kuuya kuzondiona every day, vaizouya after 2 days because zvinhu zvakasvika pakuoma, zvakange zvitori nemhepo mukati, kuoma kwainge kuchiita zvinhu mari isingabatiki. Saka nerimwe zuva mhuri iyoyo yakati yapedza kunamata vava kutoda kutoenda, ndikabva ndavakumbira kuti vange vachindinamatira. Guess what happened mukoma? Vakati vachindinamatira ndozuva randakatanga kuona kuti Mwari zvechokwadi variko, because before that ndainge ndiri munhu akange asitomborina kana basa nezvemweya kana kuti Mwari variko kana kuti hakuna. Ipapo that was when I started to believe in God. Vakati vachinamata wakange usimbori munamato wainge uine simba, but ndakangonzwa voice ramemo achichema achiti waita lucky, nhasi ndo ranga riri zuva rako rekupedzisira. Aita lucky kani, akatanga kuchema achifamba achibuda mumurumu mandainge ndiri, nekuti ndaitonzwa mafootsteps emunhu aitofamba achiratidza kuti ari kutobuda murumu umo mandainge ndiri. Saka usiku hwacho ihwohwo ndakamurota zvekare, akange akapfeka dress reblack, but akapfeka dress reblack kudaro dress iri rainge riri see through, raita kuvaraidza kunakidza chimiro chake. Wanyatsokuona kuti memo akura but akaumbwa. Dress iri kugadzirwa kwaro mazamu ake akange ari panze, uye zvekare nesikarudzi yake yakange iri panze, but rakange riri see through zvekuti wainyatsokuona muviri wake wose. Ndakatanga kufila very attracted kwaari. Akati ainge achida kuti tinge tichiita make up, akati tichiita bonde nini ndikuzvarire mwana, I am ready to give you a child. Ndakamuka kubva pabed pandainge ndakarara. Mukomanashe, after this vision ndakazoona ndakarara pasi ndikazotanga kuchema. Manesi akauya because handina kunge ndaziva kuti ndakaburuka sei kubva pamubhedha. When I was in that vision akanditi nditevere, ndokubva ndatanga kumutevera. Tikatanga kufamba tichienda kune imwe room yainge yakagadzirwa zvakanaka. Saka tichifamba kudaro ndainge ndichitomutarisa kumashure, nekuti ndakange ndiri kumashure kwake. Ndichazonzwa kutoti kana neniwo ndatova ready for bonde, ndichinakidzwa zvandainge ndichiona ndichifamba ndiri kumashure kwake, kana iye ainge achindisejusa. Saka tichifamba ndo pandakaona kuti chiuno chake, muchiuno make makange muine nyoka iyo yainge yakazvimoneredza muchiuno make. Apa akange andiudza kuti baby, ndakarasa nyoka iya yaigara ichikutambudza, ndakairasa, saka do not even be afraid of me. Ndo pandakati memo chiri muchiuno mako. Paakatendeuka I then saw kuti chiso chake chakange chisisiri chiso chemukadzi uya wandakange ndakachiva nekuona runako rwake. Akange apfeka chiso akaita kunge chiremwa, uye zvekare akange atori nemaziso ainge akarodzeka. Akatanga kuseka akati, uri nyama yangu iwe, uri nyama yangu, uri nyama yangu, ndakakuisa pachijana, uri wangu iwe. Akati achida kundibvuta mukoma, ndo pandakangomuka ndikabva ndatoona kuti ndainge ndakaradzikwa pafloor. Kuradzikwa kwandainge ndakaitwa kuita sekunge munhu ainge apetewa, sekupeta kunoita vanhu kana munhu afa. Ndo zvandakaona ndakaitwa pandakamuka. Zvakandityisa, ndikatanga
kuridza mhere. Chimwe zvekare ndakange ndisingafili makumbo angu, ndakapanika. I was in panic mode. Vakazoti manesi ndainge ndanyanya kupindwa nechando, zvichireva kuti ndakatoita kuda more than 2 hours ndakangoradzikwa pafloor ipapo. Zvimwe kuda vakange vachitoita mhiko vana memo dzekupedzisa upenyu hwangu. Inyaya yandisingafi, ndakakanganwa. Kubva ipapo ndakazova munhu ainge onamata, ndikatanga kuudza vehukama. Izvo zvakazondibatsira nekuti vanhu vainge vava kuziva kuti kana tonamata tiri kunamata tichiti tiri kunamatira chii chaizvo. Ndiyo testimony yangu yandiinayo mukoma. Ndainge ndimbori gold digger. I only dated vana vembinga kana kuti vakadzi vechikuru. Ndakange ndisina basa nazvo. Even if mukadzi akanzi anenge aine 70 years, ndaitongopinda as long as aine mari. Ndo zvaindiraramisa izvozvo. But I will never repeat that ever again in my entire life. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakange ndisingatombobelieve kuti kuna Mwari kudenga. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Yo, zviriko here zvinhu zvakadai? Hanzi mukoma Nash muri sei? Please post my story makaviga uchitopa changu. Kuita kwandakaita mari ndichizotanga project rangu rehuku. Ndakatanga nehuku dzangu 200. Iko zvinozvi I can manage at least huku dzinosvika pa 2000. Ndinongoti midzimu yangu dai yaramba ichingovhura nzira. Handingati Mwari ndikomborerei because kwakabva start yangu zvakange zvisinei nechekuita naMwari mukati. Zvakaitika mukoma, zvakaitika sekutamba sekuseka. Ndakange ndaenda kumusha kwemurume wangu. Ipapo ndakange ndiine pamuviri. Ndakange ndichinzwa mudumbu. Ndokubva ndachizoenda musango. Mushure mekunge ndaenda musango kuti ndige ndichizvibatsira, mukoma ndakavhunduka nekuti ndakazongoona munhu amira kumberi kwangu. Yakange iri imwe n'anga nevamwe amai vainge vakawanda kuseri kwechikwenzi. Vakabva vandiudza kuti vakange vaine mhiko idzo dzavainge vachida kuita. Vakakumbira kushandisa tsvina yangu. Ndikati munopenga vanhu imi, muri kuti muri kuda kushandisa tsvina yangu? Vakati hongu, tine mhiko dzatikufanira kuti tinge tichiita, saka pari kudiwa tsvina yemunhu. Tanga tiri kutofamba musango, saka tanga tisina kusangana netsvina nyoro yemunhu anenge achangobva mukuiita, nekuti hatisi kuda inenge yakaoma. Ndikati imi ndinokumhangarirai kuti muri kuda kundibata chibharo. Ndozvandaitofunga panguva yacho iyoyo. Vakabva vaburitsa mari, vakati tinokupa mari iyi. Ndakabva ndafunga mukoma kuti mari tsvina iyoyo yandainge ndaita, it was worth nothing. Ndakabva ndagamuchira mari. Saka nganga yacho yakandibvunza kuti kana yainge ichazondipa mari ndainge ndichida kuzoita sei nayo mari yacho iyoyo. Ndikabva ndaiudza kuti ndakange ndagara ndakatovakisawo zvirugu zvangu. Ndichati mubudiriro mandinogara ndachinja location, but ndakange ndisina mari yekuti ndige ndichizotanga kachicken project kangu. Saka vakabva vati kwandiri haisi nyaya, ndinofanira kuti ndige ndichizosvika pamba pako. Ndikati but hazviite kuti munge muchisvika pamba pangu sen'anga, nekuti nemurume wangu tinonamata tiri ma7th day Adventist. Hazvitotendedzwi kuchechi kwedu kuti unge uchizonzi waita zvekuromba kana kuenda kun'anga uchienda uchinonobvunzira. Vakati hazvinetsi, ndinokwanisa kungosvika pamba ndichita sekunge ndiri sekuru vako, nekuti ndinofanira kuzorarapo. Saka ndakazotaura nemukadzi wacho iyeye. Mushure mekunge tataurirana, vakabva vachizoti vainge vachazowedzera mari ivavo vainge vachinzi amai chihoro, avo vainge vachiitirwawo mhiko dzavo mumabusinesses avo. Takazototanga kutowirirana. Ndichizotobva kumusha ndakange nditori navo, ndivo vakazotondikwidza motikari yavo. Munhu ainge ari very friendly, ainge achiitawo zvemasupermarkets, but zvinhu zvake aiti zvakange zvisingachafambi zvakanaka. Akaudzwa kuti panotodiwa tsvina yemunhu kuti ange achizobviswa mweya wejambwa nemunyama. Saka tava muHarare
takazotaurirana ndikavaudza kuti muchazouya kumba kana ndaona kuti pamba panenge pava free. Saka tasara nemurume wangu tiri tega pasina dzimwe hama nevana vedu. Ndo pandakamuudza kuti painge paina vamwe sekuru vangu vakange vava nemakore vachigara kumhiri kwemakungwa, saka vainge vakadzoka kuzimu. Ndainge ndichida kuti vange vachizotiona, but dzakange dzingori nhema. Saka vakazouya vaine client yavo vachioro, then ndokubva vachizoita mhiko pamba pangu. Taiti murume kana ari kubasa, then ndobva tapinda mumatanga angu ehuku vachiroverera huko dzavo. Zvinhu zvangu mukoma zviri kufamba. Ndakabva ndatenga huku dzangu 200. You won't even believe it kuti pa 200 pahuku dzandakatenga hapana kana imwe chete zvayo yakafa. Ndakanoita laki rekuti pane vamwe vakabva vauya vakati vari kuda huku 50. Vamwewo veimwe church vakauya vachiti vari kuda huku 20. Vamwe vakauya vachingoplesa maorders avo huku dzacho ndisati ndatotanga kutodzitengesa. Sekutamba sekuseka ndikatotanga kutosimukira kusvika ndabatawo kacontract kune kwandinotosuplya huku, zvekuti ndiri kutotadza kutosuplya market yangu nekuda kwemhiko dzandakaita. Asi murume wangu haana kana chaanomboziva pamusoro pemhiko idzi dzandakaita. Kana mukazoposta nyaya yangu muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Whether muchati ndakakanganisa kana kuti handina kukanganisa vanhu ava, kunyangwe dai ndainge ndakaramba, it is obvious vaizongotora tsvina yangu vozongoishandisa. Maida kuti ndige ndichiita sei? Ndotora tsvina yangu ndoisa muhomwe, nekuti vainge vatondiudza kuti vainge vatopedza nguva yakareba vachitsvaka tsvina nyoro yekuti vange vachishandisa, but vainge vachiishaya. Ndiyo secret yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoroma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Iniwo ndinoenda kune imwe Pentecostal church yandisingadi kutaura nezita. Zvinhu zvangu zvakatanga kudhakwa kutanga kwegore rinori. Saka ndakambotanga ndichanamata. Ndakatoenda pama prayers ndichiita fasting, but zvinhu hazvina kumbogara zvakasununguka. So ndakazosvikawo pakufamba, unombotanga uchakashinga uchiti Mwari ndikuda kuti situation yangu inge ichichinja, but wega unosvika pakuona kuti nothing is changing. Nerimwe zuva takati takagara nemudzimai wangu, mukadzi wangu akabva ati kotadi yedu tango tsvaka kana muprofita, just temporary, not like tinenge tava kutoenda kumasowe, but kungotsvaka muprofita anokwanisa kutipedzera dambudziko iri. Ndikati mune munhu wamanga muchiziva here? Mudzimai wangu akati pane umwe wandakanzwa nezvake anogara kumalocation, isusu tinogara kumasuburbs. Takaenda huri usiku nekuti takange tichitya kuti tikazoonekwa nevamwe vanhu vekuchechi kwedu. Handingatauri zita rechechi because iyi kuchechi kwedu mukoma unotokwanisa kutoenda kana paspeciamu nekuda kwenyaya yakadaro. Saka takazoenda huri usiku. Madzibaba vaya vakatiudza kuti ivo havabatsire vanhu usiku, vakati but hazvinetsi, munokwanisa kuzouya ari masikati, ndinokwanisa kukubatsirai mumba. Saka takazoti mangwana acho ndokubva tachizoenda ikoko kusoweravo. Vakabva vati ngatibude mulocation tiende kwatinonamatira. Ndokubva taenda zvedu musango vakatibatsira. Saka vakatibatisa glass, ndakabatiswa glass, mudzimai wangu akabatiswa glass. Vakabva vati muri kuona here zviri kuitika muglass? Mudzimai wangu iye anoti akaona chiutsi nevanhu, but vanhu vainge vakapfeka zvinhu zvitema vasinganyatsokuoneka zvakanaka kuti vainge vari vanani, but inini handina chandakaona. Chakangoitika ndechekuti ndaibvunda pandainge ndakabata glass ndichinzwa simba rakanyanyisa. Saka madzibaba vakabva vati muchechi menyu mune vanhu kana kuti munhu akakuvengai anorwadziwa nekuda kwebusiness renyu, nekuti iye ainge akazviudza kuti anofanira kuzodya
nekuda kwekuti anopota achikubatsirai mubizinesi renyu. Zvino imi hamuna kumbogara makamubhadhara zvakamufadza. Saka zvino zviri kutinetsa mukomanashe ndezvekuti mubizinesi racho redu ratiri kurana, bizinesi redu iri tine vanhu vatinokonsulta navo muchechi, pastor, vamwe elder nevamwe vamudikoni vekuchechi kwedu. Saka tikushaya kuziva kuti pavanhu ava wacho ari kunzi akatigadzira nekuti akangobheja akati toda kuona kuti zvinoguma nepi, nekuti ndakavashandira vanhu ava havana kundipa mari yavainge vachifanira kuti vange vachizondipa. Saka ndo zviri kutotitambudza. Madzibaba vacho havana kukwanisa kuti vange vachitiudza nemo kuti munhu akakugadzirai ndinhingi. Please ndibatsireiwo mukoma kuti madzibaba ava vanongoita fembera here, kana kutoti zvinhu zvavakatiudza zvine deeper meaning. Sei vasina kukwanisa kutiudza zita, vakangotiudza in general kuti pane munhu uyo akakugadzirai akabheja akati ndoda kuona kuti zvinosvika nepi, nekuti ndakamushandira munhu uyo haana kukwanisa kundipa mari idzo dzaaifanira kuti ange achizondipa, even though tainge tisina kumbotenderana kuti ndainge ndichazombomubhadhara mari inenge iri mari inenge yakawanda kudaro. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section, vangoramba zvavo kutiudza in detail because hanzi church kuti ndikuudzei zita rechechi hazviite, but maybe taikwanisa kubatsirikana. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi sei madzibaba vacho vasina kuda kundiudza nemo kuti this is what is happening, munhu ari kukuroya anonzi nhingi. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndinganzi ndakaba mwana here, ndakanonga mwana handina kuenda naye kumapurisa. Makange muri mugore ra1996. Ndakange ndiri munhu ainge achishushikana mumarriage. Murume wangu akange ati zvakange zvisina basa kuti ndainge ndisingakwanisi kumuzvarira mwana. Paakaona ndichisvika nemwana akandibvunza kuti ainge ari mwana wani. Ndikamuudza kuti mwana uyu ndangosangana naye achichema achifamba. Ndakange ndaenda kuMbare kumusika kunohodha. Saka akangouya kwandiri. Vamwe vanhu vakatofungidzira kuti ainge ari mwana wangu, ndokubva ndamutora ndikatomubereka. Ainge aine 3 years mwana uyu pandakamunhonga. Instead yekuenda naye kumapurisa ndikaenda naye kumba. Murume wangu akati no problem. Saka tichazoti kudii, nekuti vanhu vachati mwana mamuwana kupi. Izvo zvakazokonzeresa kuti tinge tichizotama tichibuda munharaunda mumatainge tichigara kwava kuenda kunogara mune imwe nharaunda. Saka mwana akazongokura achizviziva kuti ndini mama vake. Mwana uyu kutaura kudai ari kumheri kwemakungwa anozviziva kuti ndini amai vake. Baba vake anoti baba vakafa, my husband akafa asinawo mwana. Saka mwana uyu ndinoda kumuudza kuti chii chakaitika. Ndakamunhonga ndikaenda naye kumba ndikasanomang'ara kumapurisa. Ndomuudza here kana kuti kwete? Uye zvekare ndingasungwa here? Anokwanisa kuzondisungisa here mwana kana kuri kunzi ndikamuudza? Nekuti iniwo wacho ndatokura ndatochembera. Ndoramba ndakangochengeta secret iyi here kana kuti kwete? Ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi vakanhonga mwana, but kunhonga here kana kuti vakatongoba mwana? Sei musina kuenda naye kumapurisa mwana uyu, mungonomusiya kumapurisa? Sei makabva mangomuisa kumusana? Asi hanzi mwana akangouya kwandiri achichema
ndikangosarudzawo kumutora mwana ndikaenda naye kumba kwangu. Tainge tagarawo tine dambudziko mumba rekuti takange tichitadza kuita mwana, ndo excuse yavo iyoyo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, munozvionawo sei vedare? Hanzi ndingasungwa here kana kuri kunzi ndikazoenda kumapurisa nenyaya yangu iyi? Pakaipa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.